avo vakakutumawo vakatotambisa mari because we can't even just consider zvimawedzi zvauri kutaura zvisina basa rese izvo sekuti inyaya yekuti inotombodisturba zvatiri kuita isusu. Hauri imbwa yemunhu, hauna kana basa iwewe. Zvinhu zvauri kutaura izvo kaizvo, dai wanga utori chimwe chinhu, dai wanga uri chimwe munhu ari useful, dai ndiine zvandaiwana pakukudisciplina iwewe, ndaiuya ndombokubata mbichana. Kulien TV atibatike zvechopu-chopu. Kulien kagonzo ako kari kubudikira musocial media nguva dzese ndichingoignore ako, kanoti kanotsvaga nyoka yemabhunu nageza. Kari kufungidzira kuti idrama kani. Mfana, this is not a comedy, ndikutaurire. Ndoda kuti usende audio yeyo iyi nekuti izvozvi ndikutotaura kwakare. This message is direct to him. Mfana, haisi comedy iri kuitika iyi. Usade kuitwa fishing bait, kuitwa nyongorosi, iwe kuitwa worm, fishing worm. Hazvina zvazvinobatsira kuti usacrifice, uite tafire nyika. Mfana wangu, uri mwana mudiki stereki pane zvinhu zvauri kutaura izvi. Asi chete ungoti uri munhu asina hako basa, hapana munhu anoda kuswerera achifunga nezve kamurwere kakaita sezvavakaita izvo, kuti hanzi chichi kana kuti hanzi wataura kuti kudii. Munhu yanenge achitopenga. Mfana, nyaya yauri kuda kupinda inyaya iri serious. Usafungidzire kuti munhu wauri kubuda uyo uchiti uri kumufadza uchimudefenda uyo ane basa newe. Uyoyo munhu uyo haatomborina kana nebasa nemunhu wauri kutaura nezvakanonzi idiwe. Haatombokuzive nezvauri kutaura izvo, haana kana basa nazvo. Ndo zvinhu zvandoda kuti utange wanyatsa kudii, wazviunderstanda. Saka uri kufira mahara uchishandiswa nezvigananda iwewe kuitwa betting ngirikiri substance, kuitwa something chinoshandiswa kuda kuraura nacho. It's waste of time kuti pawanikwe munhu chaiye anonzi anoda kumisa zvauri kuita izvozvo nekutaura newe. Saka uchiona vanhu vachingokusiya uchiita zvaunoita izvo. Asi nhasi nangoti ndingotora nguva yangu kuti ndikupindure shamwari. Usafungidzire kuti pane vanhu vari kukutya. Uchingoona vanhu vachinyarara, usafungidzire kuti vari kukutya. And I don't think kuti ndichazodzoka ndichitaura newe. Asi ndoda kungoti ndikuudze chete zviri paground. Usazofambe uchizvirwa dundundu kana kurikuruta vamwe muchiti muri kufamba muchigadzira kagroup kekufamba muchimoka mudhara wangu imimi muchiti hanzi chichi. Shamwari, uri kamwe kanhu kadiki kekuti kana ini ndakakutarisa chaizvoka zvaunotaura izvo, I wish dai zvanga zvichitaurwa nemurume chaiye ndaitoti pamwe ndinogona kuwana pekupedzera hasha dzangu dzandinadzo pamazwi aunotaura iwewe. But pekupedzera hasha dzangu manje hapana kana ndakatarisa zvawakaita izvo. Handiti wazvinzwa? Mudhara wangu wauri kutaura nezvake uyo kubva musi achitanga kufaya ED basa, nekuti ED was fired kudhara. Wazvinzwa iwe? Kusvika nhasi ED wako yeonda kutora kunge sezvaunoti president yeye, uchimutora sekunge sezvinonzi murume akatonyanya. Haasati agona kusvika pana Geza nanhasi iwewe. Wazvinzwa? Nyaya dzekumilitary idzo dzauda kutaura kuti army hechichi wati zvauda kutaura. How you know nothing pamusoro pezvezvinhu zvauri kutaura izvo, but uri kungoshandiswawo seka fishing worm kauri kuedza kuda kushandiswa kuti paonekwe kunzi vanhu vari kutsigira Geza vanoreacta sei kutype dzevanhu vakaita sewe. Then kanhamba kenyaka kobva katenga kutoinkrizwa kuti paite kagrupu kevanhu vanofamba vachiita basa rekumoka vaGeza vachiti tiri kumutsvaga ari kupa haasi kuwanikwa. We don't react to such nonsense dzakaita seidzodzo tichiswera tichikupedza nguva dzedu isusu kuswera tichitarisa nezvetunhu twakaita sezvavakaita izvo. Uri kanhu kasina kana nebasa rese zvekuti kufunga nezvako it's waste of time. Zvandiri kutotaura panapa, I'm just having a time to waste kuti nditaure newewe. Handiri kuzvinzwa. Dai wanga utori mumwe munhu wekutoti pamwe otherwise
utori chimbotarisa vanhu vakawanda vari kumberi kwako ivo vasingatombokomenti nezvageza. Tarisa vanhu vari kumberi kwako vakawandisa vasingakomente nezvageza iwewe. Wazvinzwa? Wozoti iwe unokomenta nezvageza iwewe. Iwe unofunga kuti sei vanhu vachikusiya iwewe? Uri stupid zvimwe zvisingatomboite mufana iwewe. Hauna kana brain kana. Hauna kana, iwe ndiwe losi chaiche zvokuti dai mama wako mai vako vakabvisa mimba yako iwewe. Vangadai vakatozvibatsira pane kutakura nhumbu ine dhodhi mukati rakaita sewewewe. Handiti wanzwa? Hauna kana nebasa rese, ndosaka uchiona uchisiwa wakadaro. Wazvinzwa? Hakuna geza waunoguma iwewe. Sinzi geza achitadza kugumwa nevanhu vanonzi havana pavanozeza kusvika kana kuti pavasingapinde. Vari kutadza kuguma geza iwe. Ndonoyazohukura panapa iwe. Mwana wembwa, wazvinzwa iwe? Uri kuzvinzwa iwewe? Mwana wembwa, shit, mwana wehure. Hauna ukwana iwe. Usade kuti tuma kuti titaure zvinhu zvatisingade kutaura. Ndangoti zvangu I'm just having a time to waste kuti ndikupindure iwewe pamusoro pezvaunotaura kuna mudhara wangu iwe. Wazvinzwa? That man is a gladiator akaenda kuhondo mubattlefield compared to a nationalist. ED wauda kuuya usikotitaura uchitiganzira nezvake iwo. Tutaura zvemunhu akasurvive mabattlefields akanga ari serious. Saskamu remunhu stupid. Amai vanoba zvawabika. Tumari twakapiwa iwewe uchifungidzira kuti pamwe otherwise tune kwaturo kusvitsa uchanyara uchiona ED achipabva achimhanya zviri legendary. Wazvinzwa? Ende hatina kana basa newe because isusu hatisi type dzakafanana naED wako anouraya nezvipukanana zvisina kana nebasa rese nekuda kwemweya wehutsinye. Asi nhasi ndangowanawo time yekuwesta kuti ndimbokutaurira kuti mufanaka zvinhu zvauri kutaura izvo kaizvo. Dai wanga utori chimwe chinhu, dai wanga uri chimwe munhu ari useful, dai ndiine zvandaiwana pakukudiscipline iwewe ndaiuya ndombokubata mbichana. Ndikutaurira, but hauna kana basa. Ende handidi kuti tisvibise zita rechinhu chedu isusu tichinzi tazokuita zvakazodai so iwewe kanhu kasina kana nebasa rese. We don't have time for you. Wazvinzwa? Dzikama zvako, relax. There's no one who is going to come after you. Wazvinzwa? Avo vakakutumawo vakatotambisa mari because we can't even just consider zvimawedzi zvauri kutaura zvisina basa rese izvo sekuti inyaya yekuti inotombodisturba zvatiri kuita isusu. Hauri mbwa yemunhu, hauna kana basa iwewe. Handiti wazvinzwa iwe? Dai uri nyama, utori nyama yakatoora zvayo iwewe, ndoda kutofushirwa nemavhu because uri kunhuwa. Wanzwa mufanewo? Hausitombori kanhu zvekuti kana kuti ndikasangana newe iwewe ndinotomboda kana kuti 3 seconds dzekuti ndiswere ndapedza newewe, but handina simba rekuwesta. Wazvinzwa iwe? Ndo zvandoda kuti ndikutaurire inini before nyoka yemabhunu wacho wauri kutaura nezvake iwewe asati atombokupindura. Wazvinzwa? Hautaure shiti dzako pamusoro panyoka yemabhunu iwewe. Hauna chaunotomboenda, hautombomuzive nyoka yemabhunu wacho wauri kutaura iyeye. Hauna kana nguva kana even any way yekuti ukwanise kusvika padhuze nezvanyoka yemabhunu. Asi kushandiswa uchinzi chimboita izvi, takadhirama kauri kuitako, tione kuti vachareacta sei. Unofunga kuti takapusa isusu? Tingatange M31 revolution yekuti isusu tiite basa rekuswera kuteerera tsikidzi yakaita sewewe. Tigodistebwa nekambwa kakaita sewewewe. Ndiri kuzviziva kutoti mutori kagenga kari kuda kuti katange kubudikira kachita basa rekufamba kachinyeba kuti hanzi tiri kutsvaga geza. Muri kutsvaga geza kupi kwemimi? Enda unovhunza ED kuna geza akuudze kuti uyo ari papo tunopaenda herewo. Nekuti ED ndiye ari kuziva pana geza.
Ndi wekupa unoziva iwewe asina kukudza kuna Geza iwewe. Una unoziva here iwewe. Kana ari kukutuma ka hana tsitsi newe just because atadza kukudza panhu paari kuziva pana Geza iwewe. Inda uchida kufamba uchibudikira uchinyepera vanhu muno social media uchitaura zvinhu zvisina kana nebasa resi. Iwewe mwana wenguruve iwewe uchida kuita basa kutaura zvisina kana nebasa. Sade kuti jairira wazvinzwa iwe. Chechongoti ungori munhu asina kana basa. Ndingoriwo hangu neextra data kuti nditaure newe but hauna kana basa wazvinzwa. Ibvo watozviziva kubva nhasi kuti hauna kana basa and nothing is going to happen kwauri iwewe nekuti hauna basa. Hatina nguva yekuita zvinhu zvisina basa rese. Tine nguva nevana veZimbabwe vari kutambudzwa naED. Kwete iwewe just kaka fishing wemu zvako iwewe. Hauna kana basa, you are just a fishing bait. Uri chinhu chisina kana basa, wakatobuda zvako mudhaka, wakutopiwa zvako tumari tusina basa. Kana kari kaakwa ndo kakuda kuti unhingirine uswere uchitaura zvisina basa izvo. Fana. Magetsa uri kutaura aya anonzi Blessed Bombshell Geza. Kutaurire. Bvunza kana Shoni Mnangagwa mwana wa president wako anokuudza.